Mainyati vati zvenoise havazvikwanisi, beta vachingovhura rimwe page uko kwavachange vachiposta. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Nyaya iyi inorwadza, tichingoriko kuMpumalanga zvakare tichitaura nyaya iyi yekuti since vakopiraitwa vafunga kuti vavhure another page, vati ndokumbira mafans mundisupportewo ndafunga kuvhura rimwe page randichange ndichikupakurirai zvinofadza mwoyo yenyu. Please do not forget. Then mukadza waMo Boys ari kuti iye guys ndakatombouya around June ndikakuudza kuti regai ndikuvhurire page, but iye she was coming from a point of view yekuti munhukadzi usarambe uchisupporta dream rekuti channel ndeyedu tese, ita yako channel paside. So that was the point. So today she actually came back again akati ndakakuudza makoti kuti vhura rimwe page de tisiri patiri nhasi. So vanyorai vakati my beautiful makoti. So this was 21 June pavakanyora this post vakati ndibate ndikuvhurire page rako wega. Varume havatembeke, unosiiwa wakanyenama. Sezvauri kungoona ini ndakangosara nekazita chete, zvituna zvese akaenda nazvo zvaiva muzita make. Tikavhura page tobva tatsvaka hedu tumabhotiki tunenge tuchikupfekedza manyama, iwe uchivaadvertisira uchitoita kamari kako paside uchitosevha. Ndirini iwewe right now ndenge ndichitoita vekufonera mbune ndichitsvaga basa. Besides kusiiwa munhu, dzidza kumira wega kuti dzi. By now unofanirwa kuva watova nepage rako wega rine monetization zvese nebank account inoti iwe. Hatidi uzouya sahaidiwa kuti ndakasangana nemurume wangu tichiri kuchikoro, zvese taingoita tese asi akazondichinjira ndakuwana mari. Izvezvi akandisiya ndisina kana chikafu mumba nemwana. Please ndibatsireiwo, handina kana pekugara. Zvese zvaisiwa muzita make. Upenyu hunoda changamo changamo. Handisi kukushuvirai zvakaipa, asi ndangoti brand dzako semunhukadzi ngadzivhurike kuti vhu. So this post was posted 21 June nemudzimai waMo Boys uyu wezvitunha zveGreat Hope. So ndozvavari kutaura kuti hey, you lose everything after my investor muchiti muri mese. So she came back again today akati makoti handina kukuudza here. I'm not saying kuti it's a bad thing to start your own page, but I'm just saying paya pataitaura pachiri nerugare ndo dene kuchinzi right now you have back up. Yes, I know rent was paid for the year, but still mataura mukati rent muchabhadhara nei, mwana muchaita sei mukaka nezvese, still you need money so for upkeep. So hatidi kuti mudzokere kunorima zvimiriwo zvamaiita zviya. Chete isu tumagosti tinongoshorwa zvedu, hanzi hatina basa. It's okay hazvo, Mwari ndiye anoziva. Mainyati ndakademba nemi kuti vhurai rimwe page renyu mukandiblutika yenyu. Nhasi zvinhu zvaipa makumhanya kuvhura page riya ramainyati. Zvinoda kugara waronga tsoro nechikare. Zvinhu zvaoma, upenyu hwemazuva ano hunoda changamu. Manje izvezvi kwakutomira 30 days kuti page ramainyati riite monetization. Dai makavhura musiwo uya wa 21 pandakaisa post, dai matosara ne8 days kuti monetization ivhurwe. Izvezvi mungadai musiri kana kumbochema kuti upenyu hwaguma, muchiziva yenyu kuti mune backup page ramadam. Zvisinei hande yedu tinofollowa, tingagodii vana vapindana nazvo. Okay, so ndo mashoko aRoxy aya ari kutaura kuti ndakambokuudzai vedwe kuti zvinhu izvi zvinoda changamu munhukadzi, gara waita rako page. Ketina ari kungoinsista kuti guys, please don't forget to send that email to Zuckerberg zvinogona kugadziriswa, since your faces also appeared there. Okay, then kumafira kureva admin vanyorawo a post that was meant to motivate the nyates akuti vedweka guys, you need to work hard and be your own brand. Musaswera muchiteverana nekunzi kwaizvo ndoda kuita collab naningi makatanga muchigezana kumeso muchipukutana and we followed you because of that. But now munoda collaboration yechinani. Yes, we understand kuti you just won the challenge and these guys came to you chero imima musingadi, you actually showed no interest or whatever.
or you were happy kuti macelebrity ari kuuya kumba kwenyu, but you were supposed to just go outrightly say hatisi kuda kuita collab, because munhu anouya kutorerai mbiri yenyu yamamagara mazviitira mega. And now the advice was also saying kuti mwana wenyu achiri mudiki, please itaiwo something paside, garai mune plan yenyu already, kwete zvokugara muchinanzva vanhu kuti ndimi munoita kuti tidye tipfeke njani njani. Be independent savabereki, muripo muri two, itaiwo plan life, because if you don't muchachembera musina chamuinacho, but muchingoshandiswa nevanhu vemacompanies ava. Vana Great Hope vanani vanongouya vachikushandisaiwo. Dzidzai from tight akabeliever in himself, yes, in as much as akurova ine copyright, but tiri kungoti macompanies aya ridhoja, regai kuramba muchida kungobrand ambassador. Now vanhu vane nhamo dzavo, and each and every one of us are running their race, saka hapana ane nguva yekumhanya resi yeumwe. Mukatowanawo pekuswera muchiita chero muchishanda-shanda, itai izvozvo pane kuswera makapfeka tuma t-shirt nemashampoo muchikudza mabhizinesi evamwe vanhu. Musanyanya kuda kunzwirwa tsitsi strike, because that's when people take advantage of you. Facebook yenyu can be your business. Musabvume kunzi tokupai ma-t-shirt ane logo kuti muite market, kana itai zvinei nemi. Bvumiranai kuti ngapave ne-fixed amount yefee inobhadharwa upfront tisati taposta business. Mawirirana nekusaziva, mawirirana futi moti yedu yebasa imari yakati, musaitiswe nekuti hapana chamuri kuziva. People are making money with you muchikwangwaya. Ngwarai vabereka musiri vana imimi, muri murume nemukadzi, matova nemwana, muri vanhu vakuru. Manetizens auya pasame post akati weduwe vanhu ngavatsvake mabasa ndokusaka vaigara mumukuku zvekudaro. Pane nungo ava vari kuSouth Africa vari kurarama vani, pane vanhu vakawanda variko in December vachitotipa pressure kana vauya kuno, vachitoti mabasa atoriko. South Africa kwakanakira kuti chero nepeace job chaiyo unorarama pane kuswera muchida kunzwirwa tsitsi. Saka tese takadai so tine maproblems edu, tine maraces edu atiri kuita. Hatingarambi tongomanya kuteukomu kuti tinotenga masters ekusapota, not kuti tiri kuti hatisi kunakirwa necontent yenyu, aiwa tiri kutonakirwa chaizvo, but hatingarambi tichiita izvozvozvo. Most of the socialites vakatanga vachitoshandawo mumajobs. Vashoma masocialites anongoita Facebook kana kuti YouTube yega. It is very difficult because mabhosi edu aya umwe musi anongokumuka akakuvharira channel, unoita sei navana nenzara. Okay, vamwewo ndovati havana brain ava, dai vakangwara mari yavakatambira, dai vakavhura kana kafruit and veg chaiko. Zvino vanga vaakubikirana maKFC, nhasa vachina kana senti, vochema sevanhu avanoziva kwavakabva, dai vakatoita something. Hakuna munhu anotanga business ne1,000,000. Munyore apa haina ndibvumirani newe, kuvanga vambohora kanganikowo kekuti vangabva vatotengana nefruit and veg. Do leave your comments on what you think. Advice yatingape ukwanyati ndeinoti kudii kuti vabatsirike vachine mwana mudiki, and it's so painful. Even when I started following them, it was so painful kuti munhu avanodisplaya kutambura kwavo kwose paFacebook zvakadai so, uchiona kuti munhu ari genuine, ari kutoita content yake itori genuine, and yes, they got help and all, but for me, for that small baby vedu vega achiexposwa kumaconditions akadai, hazvina kundiitira zvakanaka. Dei zvagonekamwa kuti vapusha content yavo. This thing pays, but they have to do it on their own. But anyway, every day is a learning curve. Zvichaita hazvo.